musi wema-elections chaiwo ndakarohwa aikaka just after polling ndakuteverera mapolling agents tichiona kuti vane chikafu here, vane mvura here, vane madrinks here. Patakangosvika kuvharirwa pashopu, patakatangosvika kwakuvharirwa nemota kumashure, kwakutofurwa madhoo, kwakuvhomorwa imomo, mota ikapazwa, mafoni akatorwa, ende kurohwa sokurohwa chaiko zvekuti vakamuka ivo vakunyora pamawhatsapp groups kuti Chagwiza afa akarohwa nematsotsi. Saka 2 weeks yakanga iri time yaipiwa kuti uinde kunonegotiata kuti ubviswe. Kana wapiwa maconditions ariko ukawirirana nawo then wosiyiwa. Kwakutone maconditions, saka maconditions acho wainonegotiata nani? Maconditions vakanga vari machampion acho zvatakazoziva vanga vari vana Wende. Pakauya maoffers ekuti shamwari iwewe tinoda kuti tikupe mari, tokupa mari pamota yako yeparliament, then iwewe you withdraw your candidature. Iwe unongoti kadi aizve kadi, yes. Maoffers iwayo akauya, kukauya maoffers ematractors, ukavimbiswa cash neminda. Alright, but pama-offers aya honorable ndobata mbijana yanga iri zvekumamari like ma-offers aya approximately about 50,000. 50,000, okay. Ndakautwa. Alright. 50,000 nemota here ma GD6 iwayo. Kulian TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika. Nechawana zvisapa nachichazosha. Everybody say Kulian, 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 yeah. Information need brilliant, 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 yeah. Everybody say Kulian, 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 yeah. Yamakateerera kudai so ndiyo Kulian TV yacho patinokupai nawo ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi ndauya ndina Honorable Chagwiza. Pane zvinhu zvakawanda zviri kutaurika, but I know kuti nyaya dzakaita sedzidzidzi dzinomuvha mumwe munhu, dzicha-inspire and dzichadzidzisa vanhu even kutoziva politics dzemuZimbabwe dzacho kuti dzinofamba sei, zvinonyatsotangira papi zvichienda nepapi, kubva kuma-election zvaifamba sei. Saka nhasi chandoda kungoti ungoita chete kana uchidriver garasa seat belt, kana uri pane vanhu aiwa feel free kunyatsoteerera makanhigirikana, but chandiri kukumbirisa kuti mugare malike this video risvike kune vanhu vakawanda vanokwanisa kushare. Please share this video kuti risvike kune vanhu vakawanda. Hello Honorable Chagwiza, welcome to Kulian TV. How are you, my brother? I'm good Honorable. So ndikufara kuva nemi nhasi pachirongwa panapa ende vanhu vakawanda vachashamsika kuti aizvi Honorable vari kubatika here muma-streets umu. So without wasting much of your time, ndinoziziva kune vamwe vekuti vanenge vachibva kune mamwe maside ekuti vanenge vasingazivi kuti Honorable Chagwiza ndiani. So I think muchazongoripo ka short background kenyu kusvika musvike mune zvepolitics, kusvika muzoningirikana muzosvika kuzowina kuzoita MP nekwazvakazoperera. Mubvunzo wangu ndichaita ndichikanda pamune muchitaura but handisi kuzoiwanza. So take the stage, Honorable. Okay, thank you. Ndinonzi Stephen Chagwiza, like you've just said, known as I'm known, former City of Harare worker, but ndiri ku City of Harare pane zvinhu zvandakaona zvakanga zvisinganakidzi. Ndingangoti kutangira tichitanga kutsvaga mabasa tiri vapana vanga vachitanga kukura. Pane zvinhu zvakatanga kuona kuti tainyeperwa zvakawanda, ende pane chikoro chatakanga chifanirwa kuti tinge taisvika tikasasvika nekuda kwechimiro chakanga chava munyika. Ndopatanga zongotsagurudza kuti chirumbokonzera kudai chii. And you know kuti pekutanga mwana wese anenge achiblema mubereki wake achifunga kuti kuda mubereki wangu is not doing enough.
but unozosvika paunoona kuti shuwa mubereki wangu ari kuedza, chero neni ndiri kuedza, asi tese hatisi kusvika. Then munobata muchiuno, so munyatsotarisa kwamuri kubva nekwamuri kuenda, motarisa kuti shuwa ndekupi, kuona kuti hapana. Ndakaenda kubasa kuCity of Harare, tikanoshanda nevamwe, tikatanga kuona mari dzisingauyi, wotanga uzvibvunza kuti is this the City of Harare yataikweshera manga tichibva kumusha kuti ndakuenda kuHarare? Ndaifunga kuti kuishandira zvakureva something. Zvichinja upenyu, ende vanhu vatakanga takaona vaiishandira before vanga vaine dzimba, vanga vaine zvinhu zvakanaka, vairarama zvakanaka vari vanhu vataitoyemura. Saka unosvika pakuona futi kuti takaenda up to 6 months kusvika gore uchinzi hauna salary, uchingomuka uchienda kubasa, uchimuka uchikwereta, uchipiwa mari nehama dziri kudiaspora. And kutazoona kuti wozotsvaga history yaHarare, kuona kuti Harare inonzi yakanga ine budget rakafanana neNyasaland paFederation, that is Malawi. Senyika budget reHarare rakanga riri just equal to Malawi. And Harare as well, the city council, yakanga the second largest city in Africa, second after Johannesburg. But now, kind of South Africa, just uchingokrosa Messina here, you cannot now today compare Harare ne Messina zvayo. Yeah, that's true. Kana neLouis Richards chaiyo township. Yeah, that's true. Saka chirimo nevamwe munenge muchiita nyaya, chekutanga chandakatanga kuita nini kuresista ma-orders from my superiors. Mamwe ma-orders awaiona kuti ma-orders aya ari kudzanyirira hama dzangu, ma-ratepayers. Because ukabvunza munhu kuti muri kuti vanhu ngavavharirwe mvura yacho imboriko here, muri kunowedzera kuvharira mvura munhu ine 7 days isina kumbouya, saka munoda kuti munhu iye aite sei? Muri kunotorera evenda zvinhu zvake ari kuzama kubatanidza life, muri kuda kuti munhu iye aite sei? So inini kubva kunge ndakakurawo from a peasant family, zvinhu zvichinetsa, ndakanzwisisa vanhu vaya vanotengesa mumastreets. And mwana mudiki, you know kuti like every family in Zimbabwe, we are a Christian family, yes, family and nation. Yeah. Munhu wese achienda kunorara ane tsika yekunamata. Chokwadi. Munhu achinamata paya achiti Mwari, munyika mune mhumhi dzinotsvaka kundiparadza, achireva City of Harare weka. Zvakandibata sokuti saka ndinenge ndichinzi mhumhi kana munhu achinamata kumba kwake. So ndikatarisa vana vadiki, ndakavatarisa ndichiona kuti inini alright, ndipo pandasvika panapa, ndipo pandagumira panapa, pakaiswa ceiling. Umwana uyo ari kutamba chikweshe murodhi uyu ari kuziva here zviri kuitika, kuti ari kubirwa. Even ukatarisa history yeCity of Harare yakandipusha kuti ndizosvika kunoku. Dzimba zhinji dzeMilton Park dzakanga dziri dzeCity of Harare padzakatengeswa. Yes, Milton Park dzimba dzacho zhinji dzadziri dzeCity of Harare. Ukatarisa Crusher Station iya yematombo iya yakanga iri City of Harare. That project here was meant kuti iite rehabilitation yemaroads ese City of Harare. Mabhawa chaiwo, mabhawa ekanzuru aya ese they weren't privatized. Madays munhu aikwanisa kubhadhara sei kuda 50 bond here, equivalent to kuda $30 or $20 nhasi, kuti apiwe bhawa riya rese. Then munhu uya aisarita bhawa riri rese kudaro, akarita sublet because munhu akapiwa 30 years.
agreement ye30 years. Saka munhu yes. Ma-council properties akalisiwa for 30 years. Saka ainopiwa masawira ndo ailisiwa evanhu makuru. Ndo vainopiwa mabhawaya iye wochidivhaita oita sublet oita tuckshop around. Saka anenge akutora say 500 or 1000 kubva papa nhingi yega iye oenda kucancel unobhadhara $25 yaareleased. So vashandi vakaenda pakuti izvezvi as we are speaking vashandi veCity of Harare vane 2 months dzavasina kutambira. Yes, hatisi kutaura zvakare kuti ndo zvandakazobudira nanhasi izvezvi vari kurarama kaupenyu kekunzi mari inombonzi inotanga pasei nemwe inotanga naA kusvika pana C this 3 days yozobva pana C yosvika pana M the other week yobva pana M yosvika pana P yozonzi tasvika pana Z grade kuda 15 to 11 yozobva pa11 havana fixed date resalary and vanotambira vakasiyana mumwe svondo rinouya muchishanda mese so zvakandipusha kuona kuti no inini kubva kuchikoro ndiri kuchikoro ndaitoramba kana ndikatoti izvi hazvisi kuita izvi hazviiti izvi ende yava nemagatsi iwayo ekuti chero mukuru akati tikuenda takadai kana ndikazviona zvisingaiti izvozvo zvemagatsi iwayo ndakavanga ndinawo. So I finally decided kuti ndimiririre vanhu at a larger scale. Alright, yeah. Kwandakaona kwandakanga kune maonere aenderana nemaonere angu kwanga kuri ku-opposition and ndakagara ndichiyemura mudharatsvangirai. Saka ndopandakati it's time ndibude mumagumbezi mandiro. Yes, takanga chisapota takawanda but ndopandakaona kuti it's high time tinovanda kusvika rini. Vakaenda kuhondo vakatoenda vachitobva mudzimba dzavaidiwa stereki vambereki vachiti mwanangu unozofa but zvaida vamwe vanhu kuti vaende ichokwadi ichocho. Saka ndakazvitora inini ndiri one aifanirwa kuenda to face the ball. Saka rwendo rwacho rwakatiomei. Rwendo rwacho rwakaoma. Ndinobhilivha zvakanyanya mumanifesto yaadvocate Chamisa. Saka ndakaona manifesto yavo ndikaida ndikavatevera sekutevera kwatakanga tangoita kubva kuna Dr. MG, let me so this. Saka right primary election takapinda tikadarika zvakanaka. Saka kubva ipapo ndipo patakaitwa EMI kuti uyo ndio pakatanga kurema upenyu hwedu ipapo tese vanga vari kuopposition side. Zvakaita sezvakatora mazuva kuti vanhu vanyatsoziva kuti achava candidate ndiani but I want to believe kuti intelligence dzapresident Nelson Chamisa dzakanga dzavaudza kuti pakanga paine zvichanetsa vanhu saka time iyoyo yaisafanira kureba. Yaisafanira kureba saka ndofunga takapedza maprimary anenge akazoitwa May here kune dzimwe nzvimbo akatozopera as late as May April May. Saka time yekufungurudzwa yakanodawo kunoita sediki asi still zuva rimwe chete ranga rakaoma kudokesa. Usiku hwakaoma zvekuti kuedze mangwana. Saka takararama mumakomo munzizi muhova pese paigona kungoti uwane pekuti wamuka uri mupenyu kana kuti waswera uri mupenyu. Then tapedza izvozvo
pakazovaita survey ukaitawo survey ivo vachiitawo survey ivo vatanyatsokuona kuti nyika yose yadavira, maconstituents adavira, mawadzi adavira. Then dzakamira seizvozvo pakauya maoffers ekuti shamwari iwewe tinoda kuti tikupe mari, tokupa mari pamota yako yeparliament, then iwewe you withdraw your candidature. Iwe unongoti kadi aizve kadi. Yes. Maoffers iwayo akauya, kukauya maoffers ematractors, ukavimbiswa cash neminda. Alright, but pama-offers aya honorable ndobata mbijana yanga iri zvekumamari like ma-offers aya approximately about 50,000. 50,000, okay. Alright. 50,000 nemota ere ma-GD6 iwayo. Alright. Yeah, saka ndoya ndakavutwa, ndoya ndakanga ndazikanwa wawithdraw candidature yako. Saka ndakazviramba ndobva ndangotanga kugarawo pandaigarawo kusvika zvangodarika. Then musi wema-elections chaiwo ndakarohwa aikaka just after polling. Yeah, ndakuteverera mapolling agency tichiona kuti vane chikafu here, vane mvura here, vane madrinks here. Patakangosvika kwakuvharirwa pashopu, patakatangosvika kwakuvharirwa nemota kumashure, kwakutofurwa madhoo, kwakuvhomorwa imomo, mota ikapazwa, mafoni akatorwa. Ende kurohwa sokurohwa chaiko zvekuti vakamuka ivo vakunyora pama-WhatsApp groups kuti Chagwiza afa, akarohwa nematsotsi. Yes. And before that, even before tichideploy ma-agents, takafesa zvinhu zvanga zvakakura because ma-polling stations edu muGoromoni South anga ari pama-private homes, pama-private properties. Waiona kuti pamwe kudanga kwemunhu ndokwaizoiswa tende kana kutoti imwe imba marooms ndo aingonzi aitisai imomo as if it wasn't put paid, but vanhu ivavo manje vakanga vachitori ma-ZANU-PF members, ma-strong ZANU-PF members, akanga aine dzimba dzakanga dziri ma-polling stations. Saka wainosvika paya nema-agency usiku uzonzi election yakanzi inotanga musi wa23, saka nhasi haisati ya23, yakanzi inotanga na7 AM mangwana. Saka vanhu venyu I welcome them mangwana makuseni na7. Pana private property yangu, pane mombe dzangu, pane huku dzangu. Saka vanhu venyu vavandi vazive kuti havazondibiri here. Pamwe wainosvika, yes. Saka mainofamba unosiya vanhu vaya distance, ungotsvagawo pavanoti kududu ipapo kuti kunze kuchene, wozouya paya. And zvinhu zvakaita ma-ballot papers akanga asipo patime idzodzo. Takasvika pane dzimwe nzvimbo kuma9 kusvika kuma2 AM, pamwe pacho kusvika kuma7, 8, 9, 10 AM papasina ballot paper. Voters roll panga pasina. Yeah, papasina. Saka wezobvunza saka zvichafamba sei? Vari paipa vese vaingoti hatizivi. Saka zvakanga zvakarongeka zvakadaro. Pane dzimwe nzvimbo like constituents mangu nana Damavos kuya ma-ballot papers akapera. Ainzi apera mbombomhanyiwa ndidai timbonotsvaga mamwe kucommand center, kunouya mamwe kuda 100 ngatimboshandisei waya apera. But thank God kuti vanhu vakanga vachiziva zvavaida. Vanhu veGoromoni South vakamirira vakavhota zvine mufaro kusvika, ende zvimabhenchi zviya zvakanga zviripo zvakanga zvichinzi unodarika nepano kuti udza kuti wavhotera papi. Yes.
ende vananhingi tokuzivai pakanga paine vamwe futi mayuthi akanga asingabudi pamaques paya vachiita kunge vari kucontrola maques. Ukaudza mapurisa vaita sekuti havasi kuzvinzwisisawo kuti zvii zviri kuitika. Vaya vakanga vari mumaques vakomana vaya nevasikana ndo vaiudza vanhu kuti iwe tikuvhotera pakadai, vana mainhingi tokuzivai, vananhingi tokuzivai, zvidaro vanhu vachithreatenwa muqueue chaimo. Yes, but thank God kuti zvose izvozvo hazvina kuvabatsira. Vanhu vakangovhota zvakanaka tikawina. Right. Ndichitaura constituents kwandinofanira kuti handingatauri zvekuru ndakanga ndisipo. But iwo semucherechedzo wezvandaizonzwa nevamwe zvakanga zvakanofanana. Alright. Unodaro ndarohwa usiku. Ndakatozotsvaga imwe kliniki yandakazoenda ndikanopinda mumaternity ward kuti ndirapiwe. Saka ndaitova muward ndaitonzi mune mudzimai akasununguka ari muICU. Ndichingonzwa mune mudzimai arimo. Pane pavakanga vafungidzira vamwe vacho kuti ndopandakanga ndiri. Saka ndakangopinda mumaternity ward kubva ndabatsirwa nevamwe ndimo. Kwakuzoka imomo ndakuendawo kwandakaenda kuti ndichinopedzisa kurapwa ndiri ikoko. And I never celebrated my victory. I never. Because ndanga ndiri in exile. Ndanga ndiri pakurapwa. Ndaisatonzwa kuti ndinorarama kana kuti handirarama. Alright, honorable, ndambokubata zvishoma picking up because pane zvimwe zvatainzwa because tine vamwe vanhu vatakazoona vachiti isusu kuti tizokwanisa kuti tiwine the likes of Anna Wende vaita kuti tizokwanisa kuti tiwine hanzi takashandisa mari dzinodarika ma50,000 kuti makampeni chinchi ende vatavanzi takashandisa mari dzemuhomwe medu. Kwamuri tingati isame story here, makashandisa mari dzemuhomwe menyu here kana kuti papane funding inga iripo imwe kana kuti like makabenefitawo pane yaya yaibva nekuma citizens yainzi yaiunganidzwa imwe yaya ingotaurwa nevanhu? Nyaya yekampeni yandibatsire chekutanga. Nyaya yekampeni yekufamba kuda vanhu vachitengerwa machikeni ini kana kutengera vanhu sadza hazvisizvo zvinochinja pfungwa yemunhu nezvinhu zvaanenge akaona 5 years. Nekupa vanhu maT-shirts hazvisizvo zvinochinja pfungwa yemunhu yekuti mwana wangu haasi kuenda kuchikoro, mwana wangu haasi kuenda kubasa. Well, yes, tine tsika iyoyo yedu yekufamba tichimobilize vanhu tichidaro yatinozoti kampeni yacho iyoyo. But hazvisizvo zvakaita kuti ini ndiwine. Vanhu vanyeperwa neZANU-PF since 45 years ago. Saka munhu iyeye akanyeperwa kubva 45 years ago akambenga ari optimistic kuti kuda zvichadai. Yes, takashandisa ma-resources edu pane patakapindawo muhomwe dzedu wo zvakanyanya zvandisingagoni kuramba. But takanga tichizviita is a calling. Ndine urombo kuti vamwe vedu vakanga vachizviita sekutsvaga basa kana kuda kuzotsvaga kuti inodzoka sei. Ende ukaenda kupolitics uine pfungwa yekuti mari yangu inozodzoka sei, unonokanganisira vanhu muzvizhinji semarasikiro akazoita dzimwe hama dzangu zvandichataura along the way. Vamwe vakatofandiwa neopposition iyoyo yeZANU-PF. Pakanga pava neagenda kudhara. Agenda ya2030 haina kunotanga musi wakaitwa slogan. Yakatanga well before election. Ndoka yakatangira. Saka vana Wende vangati takashandisa mari dzedu vakadii but tazoona kuti kwatakazofamba navo takazoona kuti vakanga vachitofandiwa futi
our opponents. Is it? Oh. Yes. Yeah. Nokuti takazoenda tese tawina takasangana president vakati adresa zvisine yazvo iko zvino asi vakapa warning yakanga ichisounda spiritual vachiti vamwe venyu tese asi ndaona sekuti kumberi kwatinoda kuti tiende rwendo rwatinoda kuti tiende hatisi kuenda tese toita sei nenyaya yethis mabirirwo akaitwa maelections SADC report ranga riripo richitaura zvimwe chete nezvataitaura isusu EU report ranga riripo zvese mareporters ese vanga varipo vachitaura zvimwe chete nezvatakanga tiri saka tadii tabuda muchinhu ichi completely. Then in the likes of Fana when they ndibvunza ivavo ndo vakati no, we have to guard our sons of autonomy. Yeah. Let's safeguard zvatinazvo. Then as we are fighting kwatakabirwa. Saka zvakauya kungezano rakanaka. And remember Judas Iscariot paanoti zvanga zvakadii kuti mafuta aya tipe varombo. Mari yacho tiatengese akadirwa Jesu paya tipe mari yacho kuvarombo. Pfungwa iyoyo sounded very nice. Ndo yaisareva zvaaireva. Yeah. Judas Iscariot akanga achida mari yacho iye kuti azobata his treasure. But akauya nenzira yaitambirika. Saka vana wende particularly akasimuka in that meeting. Achibekewa na kademaunga maurini. Sachared kavo vana bvondo kudziva. Yeah, saka vakasimuka vachitaura izvozvo. And during that time President Chamisa vanga vasati vaziva kuti vanga vakakomberedzwa nemapere. Saka pfungwa iyoyo yakapedzisira ichinotorwa, not kuti vakaiguma, but pakanga patotanga makuwa ekuti no, inini ndakawina ndashandisa ma-resources angu. It was not a matter yema-resources, but it was a matter yemusangano wawakanga wakatsigirwa nawo. Because I know a lot of rich people sitting in politics cannot vanotoda kuma-positions iwayo, but haisi mari inokutengera. Ichokwadi. Haisi mari inokutengera position. Saka pakanosiiwa pakadaro because vakanga vachinge vanga vari more senior kwatiri vakanga vanouya neiyo yekuti we have to guard our sons of autonomy. Then pakanoitwa official opening yeparliament paya takanga tati isusu ngatiite 2 weeks timboona kuti SADC inenge ichiti chii tisingaendi kuparliament kwacho. But surprisingly timu iyoyo yatiri kutaura nezvayo yanawo ende yakatoenda vakanga vava kuona kudhaya. Saka 2 weeks ivo vakanga vatova kuparliament isi tichiti tirikuda kusenda message yekuti zvinhu hazvisofamba zvakanaka. Saka on the day reinauguration zvakaitwa, but ndopatakatanga kuona kuti zvinhu zvanga zvisiri right. Even mukatinda paindaneti muchaona ndichipopota it was myself nahonorable Mangwa vekuchinoi. Takanga tiine matai edu yellow. It happens anywhere else in the world that South Africa namalema vanopinda nemaredhi avo pacho nemahovhorosi avo. Yes, but saka this is for matai. Zvikanzi matai ari kutaura kuti ari partisan, but the same yellow ties vanhu vekuZANU-PF vaitwawo nemadhirezi eyellow nemashedzi eyellow vaiva nawo, vaiva neredhi vaivawo nawo matai eredhi. Then I said but munhu anoshandisa redhi
pane vamwe vane mataireti vari mukati munzuro anoshandisa redhi iyoyo futi. Pane vanhu vane marobes marokwe akatekorwa nemaredhi maruva eredhi. Chaziva sei kuti havasiwo kwamunzura kana kuti ndiwo kurozi ino yava parliament yava government. Saka takabva tangonzi vakomana bvisai matai mukaenda paningekere munozviwana zviripo ndobva tabvisiswa matai aya ndobva tapinda. Parliament was never friendly. The Speaker of Parliament, Jacob Mugenda, it was never friendly. Ukasimuka waigariswa pasi kunge mwana wechikoro so. Yes. I think relationship yemugrade 2 na headmaster ndo yakanga iripo. Yeah, no man. This 2030 mantra yakanokuzirizwa muparliament muya NZANU-PF MP aiti akasimuka aifanirwa kutaura mustatement rake ekutanga kana kuti paanopedzisira kuti sezvinotaurwa napresident kuti 2030 vision 2030 sezvinotaurwa kuti vision 2030. Saka chakanga chatova chitsika kuda chakanga chichitobikwa kuti unofanirwa kupinza mashoko ewayo ekuti 2030. Saka chakanga chifanirwa kutanga chajairika in parliament chozoitwa maitirwo achaizoda kuitwa. Ende wandisingatemi naye zvakanyanya unochema nhasi but akaitawo hake basa rakanaka. Vamutodi avo ndo vakanga vari kumberi chaizvo nokukuziridza nyaya iyoyo kuti 2030 muparliament. Yes, nekumuvha mamotions airwadza vanhu. Airwadza vanhu chaizvo. Anga ari so partisan. Vakanga pasina musiyano pakati pe-party ne-government business. Saka vakazozvionawo kuti uworuwa huchachengeteki vamutoli kusvika vazozvitaura vatakanga tichitaura kubva kumashure vasingauoni. Asi kunonzi mbwanana hadzisvinuri musi mumwe chete. Ndikupanzwisa. Alright, honorable, ngatichienda pane nyaya yekuzoningirikira pakuzoatakwa kwenyu, ataki yenyu yekuzobva kunana Shabangwi zvakanyatsofamba sei kana kuti zvakatanga sei? Because I understand imimi semunhu kuti munenge muri honorable manga magara muri ningirike munenge munetone manzwire futa munenge muchitoita at the end of the day, because munenge musiri munhu wekuti muri munhu akapusa kana mutoziva kuti muchitonzwa kuti pakadai so munotone intelligence yenze chitokuziva kuti zvazofamba so kana kuti zvakati zvakuita zvakadai so. Kwamuri zvakauya as a surprise rekuti mama tombonzwa kuti pane zvakutoitika panapo? No, chinhu chakatanga kuitika paya ndechekuti pane mazita akatanga patakaenda ku-induction, I think ndo patakatanga kunzwa kuti because it was on a Tuesday, taifanirwa kuzoenda kuparliament masikati after this. Saka takaita Monday neTuesday. Saka Tuesday katanga kunzwa kuti kunzi kune maricals pane vanhu kunolewa. Tikati ndezvekunyepa izvi it is now zvichibva kupi. Takatozoenda kuparliament masikati paya. Speaker of Parliament ndo pakatotanga kutoanaunza chekutanga chaakaita was kugamuchira mamwe mamembers vakanga vasipo painauguration patakaita inauguration kusanganisira honorable Tuveko Spanda nahonorable Makam ndo vamwe ndinorangarira vakanga vasipo pekutanga. Saka pavakanga very fun of the story, I think Honorable Prince Tuveko vakangova a legitimate member of parliament for not more than 10 minutes. In the history of Zimbabwe, is the shortest lived MP. Zvakaoma. Yeah. Because vakasimuka vakadedzwa zita for inauguration. Ndobva vaenda, ndobva vanosaina, vanoswear. After swearing in, vachida kunogara pasi
ndobva speaker of parliament atosimudza futisamba akati I've got here a letter from one Sengezo Chabangu Siposi Secretary General are recalling the second PIN Vachiti. They have ceased to be members of the party. To be so to be Kosbanda, the party for foot. Saka Panakucha 10 minutes are a legitimate MP. Zimbabwe. Yeah, it's done for inauguration. I should download a seat. I should go 44 Rico. Yeah, Saka Pakaita noise in parliament, Pakaita noise is now pera Pushika. I think 3 hours. Pana business Rakafam. We have kubudisa vanhu vakabvarurirwa masheds and kusanganisira ndinorangarira honorable akata vakatobvarurirwa sutu musi iwoyo and sorry is late, may he so rest in peace. Saka ndimwe wavanhu tinorangarira comrade Makam vakatambudzwa stereki vachidhonzwa vachibudiswa muparliament. Nyaya yakanga yava yekuti varikolewa vanga vatobuda kusanganisira the most loved yo mebo kufa hakutizwe mabvuku nyaradzi tobva atonzwawo arikolewa aburiswa. It was only after a month aburiswa. Saka second batch ndo yatakazoburiswawo, but pasecond batch zvakanoitika ndezvekuti pakatanga pacirculate pamazita because vana Eric Gona from Matabeleland, this other guy Moyo akatozoshaika nekutadza kuzvitambira from Lupani. Akaita stress akatoshaika akafa because akatosvika muchira. May he so rest in peace as well. Vakatozotadza kuita muchira kusvika atofa. And I remember again kuChinoi tine mumwe kansela akatosvika futi pakushaika kuChinoi out of that. A number of vanhu vakasangana nazvo vasina kunozvigamuchira zvakanaka vakafa. Saka mazita edu isusu akaiswa parecall list. Ndobva yatenderera pa social media for about 2 weeks. Then tikati 2 weeks is nyamba chii chiri kumboitika, anonzi Chabangu wacho ndiani hatimuzivi. Changa chiri kuisa kuita malegal battles yekuti avo vadzoke. Ndopakatoita the second page. Ndopandakanga ndiriwo vachibaya varivo vakanga vari leader of opposition in the house. Champion uyo Mutasa Oliver Mutasa, this honorable Mazimba Moto Siziva, and this one from Chegutu Edi ndengo vati mukoma Edi Chivero. Ndio vamwe vakazoti vatakazobudiswa navo pamwe chete lower house. And honorable Senator J.S. Chimba vakanga vabudiswawo ku upper house. Nana vana mai uyo Mazangaidzo vanga vabudiswa, nana mai Tome vanga vabudiswa, and a number from my west in Matabeleland vakazenge vabudiswa. But so surprising, vamwe vedu vakanga varipo panikikiri parecall list iyoyo. Saka 2 weeks idzi yakanga iri time yaipiwa kuti uinde kunonegotiata kuti ubviswe. Kana wapiwa maconditions ariko ukawirirana nawo then wosiiwa. Kwakutone maconditions, saka maconditions acho wainonegotiata nani? Maconditions vakanga vari machampion acho
takazoziva vanga vari vana Wende. Ndo vanga varipo, ndo vakanga vachinongedzera kuti uyo ngaende, uyo ngaende, uyo ngaende. Ende pamwe pacho vakazenge vakufanjiwa nevakomana veZANU-PF vanenge vakanga vachidawo vaya kuti ndibvisirewo kauye kwangu kuti ndiuye, ndibvisirewo kwangu kuti ndiuye. Alright. So ndo mapedzisira azvakapedzisira zvakuita. Izvozvo handina umbowo ndinonzwa. Alright. Asi zvandine umbowo nazvo ndizvo izvo zvekuti ndakarikolewa not in my name, not my constituents as well, because panoratidza kuti pakaita zvekufoneranwa, because pakanzi Stephen Chatiza of Goromonzo West, and it is on record zvakadaro muparliament. I still remember. Yes, yakanzi Chatiza of Goromonzo West as M. Chagwiza of Goromonzo South. Saka takazoedza kuita ma-legal fights kusvika on the 22nd of January 2024. President Chamisa pavakati ngasiyazotipusi, then lawyer wangu advocate GT vakandibvunza kuti Chagwiza, ita sei now that President vabuda, are you still willing kudzokera muparliament? President vati vasiya. Yari kana President vasiya Triple C, then inini I cannot be found ndichiti ndoda kudzokera kunoita member of parliament where Triple C iri controlled naAnna Chabangu. I also a one-on-one meeting na Chabangu. Tasangana kukoti. Tasangana kukoti. Lawyer wangu wakanditi, this is the man. Nauriri pane pavanodiscussa kuti saka totiri nemagetsi todi. Then ndopa vakati hapana kuti pana biggest challenge having used my resources ako wauraisa vana nenzara and stuff. Saka iwo kana uchida technically sure usiriwo wakarikodewa, you are not Chatiza, you are not Goromonzo West like we are Erad. Even President vakatsokorodza futi proclamation yavo Erad. Chakanga chavakanokorekta was only the constituents, but my name remained Chatiza. The name remained Chatiza, which was not me. But ndopa vakazondudza kuti shamwari simba ratiri kushandisa rakawandisa. It's either wotora zvatiri kuda kana kutoreka. We have got these letters. One year ifanga kuenda kwaAttorney General, one Parliament, the other one kuzek. Vachiti vaizoinstructa Gazette kuti rizobudisa the following Tuesday kuti the Erad pana Chagwiza weGoromonzo South asi akarikolewa taida Chatiza akasara kuprimary election. Then I said, no guys, I can only take your offer kana Senator Timba vakauya vaina vachamisa navachibaya vakauya vakagara round table neni tese takadai vakatenderana kuti ini ndidzokere, then I will go back. Kana pasina President NC apa vanhu I want, because vanhu veGoromonzo South pavakavhota vachindivhotera vakanga vachiti vaida leadership yakanga iri pamusoro pangu yaPresident Nelson Chamisa. Then if it's not that way, I'm not going to take your offer. Alright, honorable, for now handiti toda kuti timboisira panapa tozokontinya nepart 2 because I know kuti maZimbabweans vane mibvunzo yavachazoya nayo, then pandichadzoka patichazoita part 2 it's either tomorrow or pamunenge mawana futi kamukana ndichava nema questions acho. I know kuti vachaipa some comment section vamwe vachandigina zvakasiyana siyana tichizokontinya tichizoona kuti the future inenge yakamira sei kubva ipapa patasira pamakazoramba offer ipapa. Zvakanaka.
Alright, mova nezuva rakanaka honorable. Nemiwo moswera zvakanaka. Alright, thank you so much. Good day. So that was Honorable Chagwiza muri Zimbabwe. You know kuti panapa pa Kulian TV tiri kungouya nemagest akasiyana-siyana. But zvandiri kuda kuti muite muri Zimbabwe nyaya maenzwa. Ndoda kuti muuye mcomment section izve so vane questions garai maisa questions ese pachadzoka honorable ndinenge ndakuvabvunza questions enyu acho amuruda kuti ndozindinoziva kuti munenge mune answers amunenge muchidimanda kuda kunzwa kuna Honorable Chagwiza. Saka zvandiroda kuti muite kugara maisa mcomment section izve so.